chiro chakapararira muno munyika. Nzvimbo nenzvimbo dziri kuafikwa nenyaya yekorera. Pamwe mvura inoshina kana kuti marara muganga pamba chaiwo pano pachida pakatsvinda. Saka zviri kuitika here kwamuri kubva izvi? Kwakatsvinda here? Aiwa, kwakatsvinda kunobva kure. Ndinonoonera mukuita saa kunobva kwakanaka. Saka maziya sei kuti kuri kudonhedzerwa nemomba? Kwauya veutsanana tovatedzera vakatenderana. Hatina zera, munhu wese anofanira kusangana nenjekisheni.